wanacho pakunamata Mwari chachifananidzo. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Paulo pana chapter 10 verse number 14 ya Wakorinde anoti tizai kunamata zvifananidzo. Umva hataura kuti chingwa chatinomedura hakusi kusangana nemwiri waKristu. Iye ambotaura pana chapter 12 kuti mwiri waKristu ndio chechi. Saka chingwa chaakati ichi mwiri wangu ichi chainongedzera muviri wake unonzi chechi, nekuti wanga usati wapo. Saka waimirirwa nechingwa. Saka chechi payazovapo yatengwa pamuchidya, chingwa hatichashanda, hachisisiri muviri waJesu, nokuti kunongova nemuviri mumwe. Saka chingwa chikava muviri, chechi iri miviri, wayamikani Bhaibheri kuti kune muviri mumwe. Saka pano muhofira. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. James namba ati kutenda kusina mabasa kwakafa. Yeah. Zvakafanana nemuviri usina mweya wakafa. Vaitaura varume vaya. Saka muviri usina mweya ndopi? Chingwa. Hey. Hallelujah. Amen. Muviri une mweya ndopi? Ichechi. Nokuti kune muviri mumwe nemweya mumwe. Yes. Uri mumuviri iwoyo. Hallelujah. Amen. Paulo achitodudzira pana chapter 12 akadudzira zvisina kunzikwa nevanhu kuti zvaitaurwa naJesu zvokutora chingwa nemukombe zvairevei. Amen. Amen. Izwa chapter 12 verse number 12. Verse number 12. Yes. Nokuti somuviri uri mumwe. Nokuti semuviri uri mumwe Jesu akatora chingwa chimwe chete akati ichi muviri wangu. Saka semuviri uri mumwe une mitezo mizhinji. Muviri wacho une mitezo mizhinji kuda kuti chingwa chine mapisi mazhinji. Nemitezo yese yomuviri. Nemapisi ese echingwa. Kunyangwe iri mizhinji. Kunyangwe akawanda. Muviri ndo mumwe. Chingwa chinongoramba chiri one. Wakadarowo ndo zvakaitawo Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Adudzira chingwa akati muviri chii? Ichechi. Amen. Amen. Chiteeronzo macho akuenda kumukombe. Nokuti mumweya mumwe. Nokuti mumweya mumwe isu tose takabhabhatidzirwa mumuviri mumwe. Mumuviri mumwe. Kana tiri vaJudha. Kunyange vari vaJudha vakabhabhatidzirwa muthat same body. Kana vaGiriki. Magentiles were baptized into that same body. Kana varanda. Slaves were baptized into that same body. Kana vakasununguka. Vari free vakabhabhatidzwa into that same body. Isu tose takamwiswa. And they were given one spirit to drink, one cup to drink. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kuda kuti pavaimwiswa pamukombe mumwe chete vese paya chaiva chiprofita chainzi muchazonwa pamweya mumwe mese. Ndosaka Jesu akati handichazonwizve zvibereko zvemazambiringa izvi waini kusvikira zuva iro randichazozinwa nemi zvava zvitsva muushe hwababa vangu. Saka wine must be new first before it is drank. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Wine inofanira kutanga yaita itsva isati yamwiwa, nekuti mukanwa isiri itsva Jesu hanwi nemi. Akati ndichanwa yaitsva pamwe chete nemi muushe hwababa vangu. Hallelujah. Amen. John nobva ati akatiita ushe. Saka ushe ichechi. Saka Jesu achanwa waini pamwe chete nevadzidzi vake muchechi. Hallelujah. Amen. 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 Ndobva vagara paJerusarema vachimira kuti zviitike izvi. Mweya Mutsvene nobva waburuka paPentekosti. Ndobva vatanga kutaura nendimi. Amen. Amen. Vanhu vakanga vari pamutambo wemavhiki vakashamiswa vachinzwa vaima vachitaura nendimi. Vakabvunzana vakati dai varume havasi vaGarirea here? Zvikanzi tinovaziva ndiva. Zvikanzi ko sei tiri kuvanzwa vari kutaura nemalanguages edu atakaberekwa nawo? Vakadzidza kupi? Amen. Amen. Vamwe vakaseka vakati vazadzwa newaini itsva. Handichazonwi waini iyi kusvikira zuva iro randichazoinwa neni muushe hwababa vangu yava itsva. Zvikanzi vazadzwa newaini itsva. Saka waini itsva chii? Holy Spirit. Saka Jesu anonwa navadzidzi vake waini itsva muushe hwababa vake.
Amen. Amen. If wakanwiro kanoita nevadzidzi vake ndekekuti iye ndiye Holy Spirit. Amen. Amen. Anouya opinda muvadzidzi vake, vadzidzi vake vopinda maari. Amen. Amen. Kana adaro anwa new wine pamwe chete navadzidzi vake. Saka Pauro ati takanwiswa pamweya mumwe. Haleluya. Amen. Vanhu ndobva vapfuurira mberi kubika chingwa vachitenga waini mumabhotostori vachitumita chirayiro chashe. Hey. Haleluya. Amen. Holy Communion maroma waya inga makadzidza vanhai. Holy Communion chii? Alright, ngatimbisai shoko rokuti holy communion zvinoreve muno imakadzidza imi hamusi maona ngaudzwa izvozvo. Communion zvinoreve azvi inzwaiwe pashoko rekuti communion ndopakabuda word rekuti community. What is a community? Society. Kuda kuti it's a group of people living together. Amen. Amen. Saka zvikanzi commune zvinoreva kuti coming together kana kuti gathering together. Yes. Ikazonzi holy, it means it's a gathering of the holy people of God. Saka Holy Communion hatisi chingwa newaini, kuungana kwavanhu vatsvene. Yes. Haleluya. Amen. Ndopaunoona kuti ufundisi hwekuchikoro hwakaipa. Hauna kuziva zvinhu izvo mufundisiwo. Wakati Holy Communion chingwa newaini. There is no way wine can be holy. There is no way bread can be holy. Peter anototi kuattend, be holy. Zvakanyorwa kuti be holy because I am Holy. Saka vanoita holy, chingwa here inoita holy. Aiwa. Vanhu ndo vanoita holy. Amen. Amen. Makanzwa Hebrews chapter 2 verse number 11. Zvino iye anovaita vatsvene naivo vanoitwa vatsvene. Saka haana nyadzi kuvaita hama. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka inonzi Holy Communion is the gathering of the holy people of God. Who are the holy people of God? It's the church. Saka church ikaungana paitwa inonzi Holy Communion. Inoungana kuti idi kuti idye chingwa. Chingwa chipi chazvokwadi chakaburuka kudenga chinopa nyika upenyu chinonzi Jesus Christ. Because the Bible says the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. Hallelujah. Amen. Saka mukadye nichipapata chakabikwa nafata che hachipa vanhu upenyu chiya. Jesu akatoti zvose zvinopinda muromo zvinoenda mudumbu. Saka chingwa chinopinda pai, waini inopinda pai, zvoenda pai, gare gare zvodi Raswa kunje. hazvishande. Amen. Amen. Jesu ataura mashoko iwayo, Pauro zvobva ataurawo zvikanzi zvekudya ndezvedumbu nedumbu nderezvekudya, asi Mwari achaparadza dumbu nezvekudya zvese mugehena, kuda kuti zvese zvakapinda pamuromo zvichaparara. Hamene kuti waini uchinwa nepaimani. As long as uri kuinwa pamuromo chete hapana. Hallelujah. Amen. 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 Mashoko acho haana kunzwikwa zvakanaka nokuti vanhu vakada kuvaparidza nemadiploma ekukoleji nemadigiri. Amadigiri haanzwizvi. Jesu akati mirirei mweya mutsvene, kana uya ndiye chakutichai. Amen. Amen. Saka Holy Spirit kana yakuticha haifanani na lecturer wekuuniversity. Hazvife zvakaenzana, hazviite. Hazviti. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ya, saka pakaipa. Nyika yakanyura. Ende Satani haasi wokutamba naye. Munyengeri wenyika yose. Akanyudza vanhu pachinei. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakagamuchira kuna She izvo zvandakakupaiwo kuti. Kuda kuti Paul haana kugamuchira bread, akagamuchira kuti
kuti zvinoreve noroti akagamuchira information po ana kupuwa chingwa najesu vakapuwa vanhu chingwa najesu po vanga asipo and hapana paakazombopuwa chingwa najesu newaini akapuwa gospel. Amen. Amen. Ndorari kuti ndakagamuchira kuti ndakagamuchira the information that in the night when Jesus was betrayed. Saka information yagamuchirwa napo is the gospel. Ukaverenga vaGalatia chapter 1 verse number 12 akududzira zvaakagamuchira zvacho. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, imbonzo vaGalatia chapter 1 verse number 12 verse number 12 haana kusiya nyaya asina kuidudzira poi kubva kuna vakorinde vekutanga chapter 11 ndinongoti kubva kuna vakorinde vekutanga chapter 10 kusvika apa pana vaGalatia aidudzira nyaya yezvaakanga ataura kuti ndakagamuchira chii. Amen. Amen. Inzwanzo verse number 11 verse number 12 tangira pa 11 nokuti ndinokuzivisai hama dzangu kuti evhangeri yakaparidzwa neni haina kuita seya vanhu nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nemunhu kukoreji asi ndakairatidzwa naJesu Kristu. Amen. Amen. I received it from Christ through revelation. So what did Paul receive from Christ? He received the gospel. He did not receive bread and wine. Ndo yakaparidzira vanhu yakutora pa chapter 15 kuti ndakakuparidzirai evhangeri iyo yamakagamuchirawo ndobva mamira mairi iyo yamunoponeswawo nayo kana muchiibatisisa in the way yandakaipuricha kwamuri. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Verse number 3 yati kuti akududzira zvaakataura pana chapter 11 verse 23 verse number 3 inoti nokuti pakutanga ndakakupai izvo zvandakagamuchirawo kuti Kristu akafira zvivi zvedu ndokuti usiku hwaakapandukirwa akatora chingwa. Amen. Amen. Akapandukirwa kuti zvidii kuti aende kunourayiwa. Saka ndo vhangeri yagamuchirwa napoi. Kristu akafira zvivi zvedu sezvakanyorwa pamagwaro. After he was betrayed, he was crucified and he died for our sins, as it is written in the scriptures. Saka chapter 24 verse 46 yaluku anoti thus it is written that the Christ should suffer and rise from the dead on the third day, that repentance and forgiveness of sins must be preached to all nations in his name, beginning at Jerusalem. Saka vhangeri inotanga paJerusarema haitangire kwamaranga ubocha, iyi haitangire kuRoma, iyi haitangire kuchiwiriri, haitangire kudefe, haitangire pakuvambwa, haitangire pabhindura. Mukaona makatenda yakatangira pabhindura makarashika murashikire usingadzokeki. Sorry zvenyu asi ndizvo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Jesu Kristu akafira zvinhu zvedu sezvakanyorwa mumagwaro according to what is written in the scriptures. Saka ndati Jesu zvaaitaura zvanga zvakanyorwa, zvaaita zvanga zvakanyorwa. Hakuna chinhu chakataurwa naJesu changasina kunyorwa, hakuna chinhu chakaitwa naJesu changasina kunyorwa. Saka akanga achizadzisa zvakanyorwa. Sezvanotaura pana Matthew chapter 5 verse number 17 anoti musafunga kuti ndakauya kuzoputsa murayiro kana maprofita. Handina kuuya kuzoputsa asi ndakauya kuzozadzisa chii? Murayiro nevaprofita. Haana kuti murayiro chete, murayiro nevaprofita. Amen. Amen. Saka kana achizadzisa murayiro navaprofita anoita sei? Anoita zvakanyorwa mumurayiro nemuvaprofita. Saka mumurayiro makanzi chengetedza zuva reSabata kuti rive dzvene. Murayiro. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sabata zvinoreva kuti rest, kuti zororo. Jesu auya kuzozadzisa manje zvikanzi uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ini ndichakupai zororo. I'll give you Sabbath.
Amen. Amen. Akuzadzisa manje. Haleluya. Amen. Mudzidze kwandiri nokuti ini ndiri munyoro kuti muwane zororo, muwane sabata pamweya yenyu. Saka chibvai musabata renyama iyi, nekuti raona wakabharafuwa chitiri pasabata hatishande. Aiwa, ibvai pana iroro muye musabata remweya, nokuti akuzadzisa murayiro. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka sabata renyama raizororwa mushure mekunge vanhu vaita 6 days vachishanda kuminda nekumapurasi nekumagadheni kwavo. Rechi7 vozorora. Sabata remweya rinoitwa after vanhu vaita 6 days vachishanda mabasa avo ezvinhu. Amen. Amen. Voya votenda kuna Jesu voregerwa kuna kuti vozorodzwa. Saka vapinda musabata. Saka tiri musabata nanhasi. Yes. Ende sabata recho is everlasting. Amen. Amen. Nokuti Mwari paakapedza kusika nyika akazorora, haana kuzodzokera kunosika chimwe chikomo futi kana chimwe churu. Akazorora for good. Sabata hariti kana wazorora mangwana udzokera kubasa. Unofanira kuti kana wazorora zorora chose. Haleluya. Amen. Hazina kunaka, asi ndizvo akutaurira vanhu hazina kunaka, nokuti vanhu vanozva vakatendeswa. Amen. Amen. Ende vazvitendeswa for centuries upon centuries, vachitendeswa zvinhu izvozvo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ini ndakambotini navarume, mushoko raMwari mubhaibheri tinoona mwedzi waJanuary. Auoniwe. Saka kana January asingaonekwe mushoko raMwari, kureva kuti hazvina chekuita naMwari izvo. Saka zvose zvinoitwa muna January hazvina chekuita naMwari. Amen. Amen. Saka kana January asingaonekwe mushoko raMwari, kureva kuti madays ari muna January awanikwe mushoko raMwari. Hazvingabvunzika. Pauro akati zvinonzwa nomweya. Saka tiri kutaura zvinhu zvomweya kwavanhu nomweya. Papapa kana usiri womweya apa haunonyepa. Amen. Haleluya. Amen. Ndiri kuti Mwari vachitaura Exodus chapter 12, Deuteronomy chapter 16, Mwari vaitaura nevanhu vava. Amen. Exodus chapter 12 vakuda kuburitsa vaIsraeri muEgypt. Vakaudza vaIsraeri kuti mwedzi uno uchava mwedzi wenyu wekutanga wegore. Amen. Amen. Waiva mwedzi upi? Mwedzi wekutanga wegore kuvanhu vaMwari ndeupi? Nekuti vaIsraeri ndovanhu vaMwari, vaIjipita vanga vasiri vanhu vaMwari. Saka mwedzi wevaIjipita newevaIsraeri wakasiyana. Kureva kuti madays evaIjipita nemadays evaIsraeri akadini? Akasiyana. Amen. Amen. Saka kuna Exodus vangoti mwedzi uno uchava mwedzi wenyu wekutanga wegore, uye ndiwo mwedzi wanofanira kudya Paseka nawo. Mwedzi wacho ndeupi? Anozotaura kuna Deuteronomy chapter 16 verse number 1. Akuburitsa pachena mwedzi wacho. Amen. Amen. Inoti Verse number 1. yeah. Rangarira mwedzi waAbhibhi, Rangarira mwedzi waAbhibhi, udye Paseka yaJehovha Mwari wako udye nawo, Paseka yaJehovha Mwari wako nawo, nokuti nomwedzi waAbhibhi nokuti nomwedzi waAbhibhi Jehovha Mwari wako wakakubudisa panyika yeIjipita usiku. saka wainzi uchava mwedzi wenyu wekutanga vari muEgypt ndaAbhibhi. Yadudzira manje. Saka Abhibhi ndiJanuary. Kwete. But mwedzi wekutanga wegore ndianini? NdiJanuary. Ndezvani izvozvo? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mwedzi waAbhibhi ndiwo mwedzi wekutanga wegore wevanhu ava. Ndo vainzi vanhu vani vaMwari. Saka ukazoenda wakuita inonzi modern comparison, uda kutsvaga kuti Abhibhi anotangira papi, unomuwana achitanga mid March opera mid April. Kureva kuti around 15 March ndo 1 Abhibhi.
15 April ndo 30 Abhibhi. Saka kana zvatodaro kureva kuti nemadays aya kuti Sunday, Monday, Tuesday zvatosiyana. Saka mukaona zvasiyana, Saturday haichaqualify kuita Sabata. Amen. Yes. Sunday haidi kuti Qualify. Monday haidi Kwani. kana chishanu hachiqualify kuita Sabata. Hazvina kumira mushe zvinhu izvozvi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nekuti inzwai, Mwari achigadzira Sabata akarigadzira kuti rizororwe nevanhu same day, vachitanga same time, vachibreka same time. Ndo zvaakagadzira Sabata rakaita izvo. Amen. Amen. Zvinoti kati Sabata iSaturday. Amen. Amen. Kuno kuAfrica kana tichiti nhasi iSaturday, senguva ine yatirire kuLondon vakavata usiku. Kureva kuti hatigoni kuchengeta Sabata rimwe chete nevanhu vari kuBritain. We don't have the same Saturday. Saka kana tikasava ne same Saturday isina vanhu vari kuAmerica, kureva kuti maSabata atomangani Airi. atu nokuti havanozochengetawo yavo, isusu kuno kuchiita pedza Sabata ava kutanga kuchengeta. Saka dhambi hakuna maSabata mairi. Saka tiri kuti kalenda revaRoma haritipe day reSabata ba. Mukaona tariwana mukalenda revaRoma tanyengera vanhu tazvinyepera kuti iwe iSabata harisi Sabata. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mwari atara zuva reSabata kare achishandisa mwedzi yana Abhibhi. Zvakatosiyana. Jesu aitotaura akamira mukalenda iro rana Abhibhi nana nhingiringi. Amen. Amen. Anotaura kuti there are 12 hours in a day. Kureva kuti zuva revaJudha rave 12 hours. According to Jesus, there are 12 hours in a day. But here there's 24 hours in a day. I don't know kuti izvo ndezvani. Saka zvoro zvatiri kuita zvese chitiri kuitira Mwari madays aya hazvina chekuita naMwari. Hallelujah. Amen. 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 Mwari nekuchenjera kwaakaita achiziva kuti pachaita mamwe mazuva achatarwa chikara chashandura nguva nemirayiro. Zvishwa chakachinja nguva. Daniel anga achiprofita. Amen. Amen. Chakachinja nguva chikachinja nemadays. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hey. Saka tisazonyeperaneka kuti pachakachinja time chakasiya Saturday iripo sezvayakanga iri. Ngatenge kunyeperana. Kunyeperana kwe. Saka Pauro anozoudzwa nomweya mutsvene kuti Mwari akatara rimwe zuva rinonzi nhasi. Iri ndo zuva ratakufamba naro manyeri. Tinofamba rini? Nhasi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akatara rimwe zuva rinonzi nhasi, kuti kana nhasi muchinzwa izwi rake musaomese mwoyo yenyu. Saka hatichashanda nemadays ane mazita aya, tinoshanda nhasi. Saka nhasi zvinorevei? Nekuti Jesu akamboti kumbavhaka nhasi ndichava newe muparadhiso. Apedza kutaurira mbavha izopa muchinjikwa nobva anovigwa nobva aita 3 days 3 nights. Iye audza munhu kuti nhasi, zvekuti uye anga akangomirira kuti nhasi. Amen. Amen. Jesu nobva amuka nobva aita 42 days achizviratidza ari panyika pana asati aenda, akaudza munhu kuti nhasi. Saka nhasi zvinorevei? Zvotoda kuti kana Jesu ati nhasi unofanira kutodudzira kuti nhasi zvinorevei. Ndo yakududzirwa naPaul kuti akatarira rimwe zuva rinonzi nhasi. Saka nhasi zvinoreva kuti kudi? Amen. Amen. Zvinongoreva kuti from now and forever. Saka paya Jesu akaudza mbavha iya kuti ndichava newe nekusingaperi muparadhiso yababa vangu. Yes. Amen. Amen. Zvinoitika kana zvaita sei kana Jesu auya vanhu vamuka, mbavha iya ichatomuka kana Jesu auya. Haina kuenda musi uya, musanyeperwa. Yakarara iri muvhu. Yakatomirira nhasi kuti ipinde muparadhiso naJesu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Saturday inobva yarasika. Ndo zvazvinoita izvozvo. Asi Sabata ravanhu vaMwari richiri Chiripo. imboyasonzwa zvakanaka.
imboverenga Hebrews iyo chapter 4 ingapo akataurawo nayo komane sei tisina kumunzwa. Hebrews chapter 4 yeah verse number 1. Kana kuti imbotangira pa chapter 3. Chapter 3 verse number 1. Asoda kuti pa verse 1. Ndoda kuti upire nayo pa verse ya 7. Number 7. Inoti naizvozvo sezvinotaura mweya mutsvene achiti nhasi kana muchinzwa izwi rake musaomesa mwoyo yenyu. Akataura kuti nhasi ndiani? Ndi mweya mutsvene ndiani? Ndimwari. Amen. Yes. Sapanguva yokutsamwisa napazuva rokuidzwa murenje nekuti vamwe vakamboomesa mwoyo vakatsamwisa Mwari. Yes. Pandakaidzwa namadzibaba enyu vachindinetsa murenje, vakaona mabasa angu makore ani 40 years. Naizvozvo ndakanzwa shungu pamusoro porudzi rwaIsraeri. Ndikati vanogara vachitsauka pamwoyo yavo asi havana kuziva nzira dzangu. Naizvozvo ndakavakwikira pakutsamwa kwangu. Ndikati vaIsraeri havangapindi pazoro rangu. Vane murayiro weSabata vakaupuhwa paSinai, but Mwari akazopika akati havapindi. Amen. Hallelujah. Vaitochengeta Sabata every 7th day. Vasoro kudai, but Mwari akavapikira kuti havapindi. Saka iSaturday vaizorora kana iriwe vaizorora, but Mwari akanga atopika kuti havapinda. Amen. Havapinde muSabata. Yes. Number 12. Hama dzangu chenjerai kuti mukati memumwe wenyu murege kuva nomwoyo wakashata usingatendi. Mutsauke muchibva kuna Mwari mupenyu, asi simbisanai zuva rimwe nerimwe. Kuna kuti simbisanai nhasi, every day, not musi weSaturday. Simbisanai zuva rimwe nerimwe. Saka mibvunzo kana yakufamba munyika izvo zvikuparidza kwandoita, ukangonzika uchiparidza chete naye varuma veSaturday vanhu vakubvunza kuti zuva rekunamata Mwari ndei. Pauro ati every day. Saka Mwari haanamatwe Saturday, anonamatwa every day. Takaita mistake pakudzidziswa nepakudzidza kuti chinonzi kunamata kupfugama, uchiti Mwari Baba nditungamirire, ndibatsirei, ndokumbirawo chakatonza, ari kunamata. Aiwa, hakusi kunamata iko. This is a prayer, it's not worship. Worship is a lifestyle which is lived by a person according to God. Ndokunonzi kunamata Mwari. Then iyi yekuzoti Mwari ndokumbira mari yekuvaka imba iyi iprayer. Saka prayer inoitwa nemunhu anonamata. Saka yekuti tsinzinyai tinamata yakusaziva zvinonzi tsinzinyai tinyengetere, kana kunyengetera kuchidhimanda kutsinzinya. Hallelujah. Yes. Kana kukanzi nhasi kuti kurege kuva nomumwe wenyu unoomeswa mwoyo nekunyengera kwezviri, nokuti takagoverana pamwe chete na Kristu kana tichibatisisa kuvamba kwekutenda. Chawakufanirwa kubatisisa iwewe kuvamba kwekutenda kwako. Yes. Kusvikira pakuguma. Amira. Batisisa kuvamba kwekutenda kwako. Saka kuvamba kwekutenda kwako ndekupi? Inzwa chapter 12. Inzwa batisisa kuvamba kwekutenda kwako. Aienda mberi achiburitsa nyaya yacho pachena mchana. Batisisa kuvamba kwekutenda kwako. Chapter 12 verse number 1. Verse number 1 ya Hebrews chapter 12. Yes. Naizvozvo nesuwo zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Right, gore rezvapupu hariziri.
aireva vanhu vakafamba nekutenda vari pachapter 11 ndo vaiti gore rezvapo vakatikomberedza. Amen. Amen. Zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rakadai, Ngatibvisei zvose zvinoremedza. Ngatibvisei zvose zvinoremedza nezvivi zvinongotinamatira. Ngatimhanye nekutsungirira. Kuti kana munhu akumhanya hapadiwe manjombo, hapadiwe marencoat nemazibhashi mamwe ayaya, hapadiwe mabhegi. Unofanira kubvisa wopfeka dzekumhanyisa. Timhanye nhange mutange yatakaisirwa, tichitarira kuna Jesu, tichitarira kuna Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Batisisai kuvamba kwokutenda kwenyu. Saka nawanzi batisisa kuvamba kwokutenda kwako, unobatisa chii? Unobatisisa Kristu. Ndiye muvambi wokutenda kwedu nemukwanisi wokutenda kwedu. Kureva kuti from the beginning starting point Kristu anenge aripo paunotangira, kwaunonoperera anenge ariko futi. Saka kana akupa chimuti uku, amen, amen, unofanira kumhanya nechimuti ichocho kunosvika uku, unoona ariko uchimupa kuti chimuti chaakakupa. Irireka. Haleluya. Amen. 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 Saka vamwe vaita chitsotsi kumasports, yarongwa rile, vamwe bana vamwe uko wakaenda kuwinning point. Saka vari pastarting point vaisimuka, on your marks, cut and go. Saka mumwe aita vanenge vakaronga kudhara akaisa chimuti mubhurugore. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Chivava chekumhanya nacho i1 ndo zvapuwa vari kokwawo zvakafanana. Uye ane chimwe mubhurugo. Amen. Amen. Akaonawo kwake asiyiwa pastati, anongozomura chimubhurugo otanga kukwenya. Amen. Amen. But nyaya inoitika ndeyekuti uchingosvika kurova tamboku vanokuti welcome makorokoti tipe chimuti. Vanotora chimuti chavo, saka chinofanira kunge chakafanana nechachiri kokutanga uko. Zvinoita wadzura mubhurugwa ichi hachifanani. Haleluya. Amen. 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 Saka kana waita chekudzura mubhurugwa unonzi Yesu warova tambo, but you are disqualified. Vakutomirira number 1 chaiyo. Yawanga wachiti wei number 2 ndo number 1 iyo. Amen. Amen. Saka nhange mutange yatakaisirwa hatisi takaisa. Saka kana athletics dzichiitwa, vanoronga mutambo ndo vanoronga mamhanyiro nemitemo yekumhanya nechimuti chekumhanya nacho nemubayiro unopiwa vanomhanya vanenge vawina. Hazvirongwe nevanomhanya ba, vanomhanya kungoenda muground chete. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hey. Saka athletics dziri panapa kunamata, nekuti Pauro anoti